haudzi kunetsa kutaura kwandikuita kudai nyaya yangu yetsanga ndava nayo ndiani munhu waMwari Javha. Little did I know kuti munhu waMwari Javha wakanyora mastatements of the testaments kumapeji kwavo ukuku. Yekutanga vakanyora vakata kuti love thy neighbor says the Bible of God, which is good. Asi vakati zvino nhaiwa ungaita sei kana muvakidzani wako akaita sabudi hopeless Chin'ono. Vatora budi hopo here kana kuti vaita typo era here vakada kuti budi hopo Chin'ono vakuti hopeless Chin'ono. Ndozvandafunga esazozivi kuda kune mumwe munhuwo unonzi hopeless wandisingazivi nokuti vanganya kuti hopeless. Asi vanhu vazhinji zvavo vanyatsa kuti nyange mukaita kuti hopeless, we all know kuti the person you are talking about is a budi hopo Chin'ono. These are the people who were actually commenting under this post yakanyorwa iyi. Vamwe ndobvunza kuti nai men of God, why can't you forgive and forget, move on with your life? Senai nenyaya iyi. Vamwe vakati musati provokera budi hopo Chin'ono. Comment section uko. Some were even arguing with men of God, you have to preach love and unity. But why are you doing this to Hopo? Don't do that. So you can let it be big guns and big guns be gone and stay away from the 2021 generosity and the hatred. Vangu nakushata. Tichi ipapo zvakare vabva vaposta ndofunga nhasi chimwe chividhiyo yangu vachiti gore rozvogozvo radi rapera raenda, asi gore regozvo rapera raenda kudaiwo soko munhu waMwari vazodanzira vakati gore rinopinda muna 2021 iri igore reNyuchi. Ndozvavataura vakati zvariri gore reNyuchi. Now I want more of the people who have the same candlelistic and the levelity like theirs. Sechi semu akatisiya muna 2020 pekutanga ndakashota vakureva kuti kudii toti apo pavasikuita kuti sekuti level ravo raigona kuenderana kuti gini ndozvangada kuzama kutaura. Saka vari kutsvaga munhu nesame level naivo wekuti vange vachiitana navo madhisi muna 2021, meaning kuti everyone in 2020 akusina une level navo wekuti vange vachitokorana. Vakuda his level nokuti vati vana DjTowers uko I quit handikwepo mashawas uko vakati handidi futi vana MaiTt mura handidi futi koko. Sazoni manje kuti why vamenshina vanhu vaviri ava handiti ndovachisiya vabva vava vadhisi kupedzisira asi ndo 31 ka. Sazoni tora ngari last dhisi for 2020 here, then votanga futi new madhisi for 2021 vachitangira pavakasiyira pa 2021 votangira panyuwani 2020 votangira panyuwani muna 2021. That's what he is doing. I have no idea. Nekuti vasiya vangotokonya ndobva vaenda nenyenye yavo gore reNyuchi. So mina I'm thinking who would level up with munhu waMwari kuti Ginhimbi akuti ange achizoita qualify kunge achinetsana naye munhu waMwari mukoma Prophet Passion Javha. I don't know. Kuda vandoda munhu nendege who has an aeroplane in Zimbabwe. I don't know. Kana kuti wani ngana utane ende futhi atizoziva kuti basi ndokungaso kuti takunyatsa pa live and direct tap. The only person who would put munhu waMwari Javha mudishi is Budulumumba. Budulumumba kakukanda brigadier ka unombonyatsa kuenda kundovata mujira kuti I think ndiwo atingatoti inonzi level vanosiya vangopuwa ka vanobvaenda. But the thing is for Budulumumba ka munhu unoita zvebusiness zvake ndofunga zvekupanana mashedi izvezvo that's not his thing. Kana achida anogona ngokupa shedi racho but ndofunga iko zvimwe zvavanenge vachinja vakura singamboiti. Ndofunga kuti who else painternet ungatonzi ungada kuita level upload kunokunda kutoti vakanzi musame house Budulumumba na waMwari Prophet Javha and atamshava pamwe variko but asati atanga kuvaziva kana kuti vanenge variko vatirova masilent assassination killers dzavo vachita kutiso. But I don't know kuti unganyatsa kugona munhu waMwari Passion ndiani anganyatsa kuvagona. I have no idea. Saka atiziva kuti 2021 vachange vakatirongera chii. Vanhu vanoronga zvinhu vanoronga. Saka kuda vanenge vachitoronga chinhu chavari kutobika izvizvi wokutoti uyu ndiko katozotanga kudhisana
muna 2021 you never know. Asi tichiri ipapo zvedu vamwe vangu vachitanga kuti your house is beautiful. Vamwe vakati the house needs more decorations. Imba yekuAmerica ingachirwa vangu vachidani vana vavo vachitamba havo vachidya mabhisikitsi nezvii Christmas kandorini zvavangu vachiita ikokoko. Vamwe vakati hamuna matoyi imba yemupi. Who would do expagorate and zoom out imba kusvika palevel yekuti anzi hamuna matoyi vanhu haripika kuda anga arongedzwa vakati botora video pasina hedu matoyi. Vamwe vakati yo prophet mwana wakamanda, what's wrong with having many kids? If you can have them, why can't you can have them? Vamwe ungotorongera vanhu kuti shandisai zvakashakana mungaudza kuti unokwanisa kutofidha vana kana 100 zvake kutoti shandisai zvakati musanyanya kuzvara vana iwo mwachivashayiwa. Munoona manje saka zvonetsa manje kuti munhu unenge uchigwa kuda vana iwe utomuudza kuti hatidi kuti uite vana. Vamwe vakati tifamba mu2021 pakaipa ndo vamwe vati zvina kushata chega tikonyatsombona kuti mamwe emacomments vanga vachiti kudii pamusoro pani pekera apa pa family time in America. Ko hanzi love your neighbor as you love yourself. Ko kana neighbor wacho ari hopeless Chin'ono unoita sei? Forgiveness is virtue. The Bible teaches us to forgive just as our Father would. Vamwe vanenge vachikweshena kuti why is it that people call you a man of God? I don't know. Because he calls himself, so we respect his title as well. It is very regrettable that vanhu vanodi ndozvanga chitaura ava. The scripture didn't mention whether hopeful or less. Just love your neighbor, pastor, as you love yourself. Siyabonga. Ndo zvanga zvichitaurwa navanhu vazhinji papa kucomments dzeyo zvikanzi twaba vamwe ndo kuti vamwe vakazotuka manje nenyaya yekuti vanga pasiwa panzi gore ra2021 ndodova nyowani vekunetsana navo. Ndikati yesha munhu waMwari vakaomasi nemutukirwo uyuyu tongoekera varanyatsa kuva serious. Unotuka zvakasununzuka wakati what about the iPhone 12 yamaiti muda kuhwinisa yakazoenda nepika. There is an iPhone 12. Some people have money. I didn't know. I only know iPhone 7. I didn't know there is iPhone 8, 9, 10, 11 and 12. That was the one as kune iPhone 12 yangeda kuiswa saka kuda ichazohuniswa pa New Year kana after New Year. Vamwe ndokuti amusi makuzvanzi here munhu washi. Vamwe avo tapinda mugore reNyuchi here nai munhu wari Java. Zvikanzi mungabva mati akatisiya mugore regozho here musadero. B ndaifarira kwete zvegozho izvi. Saka wati Mickey Mouse torasa here matisheti akatikazara nayo Mickey Mouse todii. Vamwe avo guys iyo ndo zvari kutaura saizvozvo kuti igore reNyuchi ndo zvavari kureva. Zvekungofaira nekuti tuka vamwe ndo chinhaivedu musati dero. Hakufa iPhone 12 yedu vanhu ava comment section. I like the signature. Nyuchi dzinoruma apa dzichitipa futi huchi hunaka. So I wonder 2021 what's gonna be happening. Vamwe avo dai yabuda iri hani kwete kurumwa nadzo. Yes, gore regozho ndiani asina kupfeka Mickey Mouse? Hakuna. Testa kaipfeka. Nyuchi zvokwadi tinoti ikenayo background song yeko pakapenga. Kandi where is the guy kuzimu or Europe? In goodbye my life chete iwe tokuti tisikuti uhipi nekuti nhasi kubuda uri kuAmerica mangwana nhasi kuti pafuti yo uri kuZimbabwe. Saka where exactly are you in this world? I have no idea. Maybe mapri recorded aizoda kuzobudiswa chi later kana kuti vatori kokupi vakwacho I don't know. Zvanzanzi face inenge mashawasi zvikanzi tipewo mari dzenyuchi dzacho biye ndo rakaita sei. Vamwe vakati ko MaiTt vapinda papi nai prophet ambusi makuzviwanza here. Nyuchi meaning what? It takes a village for you to save a village. Chintaura kuti hashtag unombo zviitirei. Saka ukuti ticharumwa here kana tichaitwa sei. Vamwe avo zvikanzi musadene MaiTt ari kutuka manje vakona kuita zvamuda kuita izvi. Vamwe avo zvikanzi vanhu vanomboitiswa zvishwanzi kutanga chiri vanhu kuti vanhu vakachibvuma here kuti kana kuti kudii. Sons of soil, God forgive us all. Java watanga akasiya ngore regonzo ndiani usadero ive. Zvikanzi nevamwe zvakare ndoda kudhisana newe Java asi handina data mani ndipowo ruta ndipo ndichikudhisa kuti
vachazozvikwanisa here izvi nekuti tinogona kutoita season 17 18 19 20 vanhu vachingokanda namadhisi. Saka 2021 hatisi kuti chinhu chiitika, asi vanhu vangoda iPhone. I don't know kuti vakanga vanzi vaita sei kuti vazenge vachihwina iPhone 12. Everyone seems to be asking about that phone. Maybe they were supposed to do a challenge, or they were supposed to write my verse, or they were supposed to name cities. Kana kuita something pamwe chekuti 2020, I have no idea, but vanhu vari kuita foni iyoyo. Ndo zvanga ndava nazvo hangu mukati mevhidhiyo ino. Chakubata zvakare pachikamu chinotivira.